Makatomuroora ari mhandara here? Ngasiri mhandara. Ngasiri mhandara. Zvanzi kunoku kuri kunzi mukadzi aya achiti kumba kuna chikafu 1 2 ane 6 months asingawane bonde. Siya chikafu kudaro bonde maiite here? Bonde taiita but zvaitwa zvenoisi. Totanga tatorwisana. Bhosi dzimwe nguva ndakamubata iti ndakaneta. Ndaigara kumba kwadzana nemurume wangu. Tichigara kuwadzana. Takabva taita kakunetsana but ini handinosviratidzira kuti zvandibhowa. Ndopandabva ndaenda kumba kwatete kunotona. Ndakabuda nchiti ndikunodyara. Ndaenda kuemba kuya nchibva ndasanganidzwa nomukomana wanga ndambofambidzana naye. Ava handiti ndatidzokerane bhosi atinobvira takarambana. Tadzokerana. Tatangodanana. Tichidanana tasvika pakusangana svika paita nhumbu. Haisi nyore kuti mukadzi anonorohwa nyoro nemumwe munhu iwowe worohwa futi nyore. Maziva kuti nhumbu haisi yenyu. Makambotaura nonzimai wenyu here mimi? Iya, tikataura naye. Akanditi nhumbu ndeyamadzibaba. Inini pachokwadi ndepekuti mukadzi wangu inini akatoita zvekuuchikwa. Tiri tese ndikatoita kuti auchikwe. Ndiri munhu aitozvitsvagira. But ezvinoda kuona kuti chese chandaita kana ndikaita dhiri nemunhu ndichinzi mari inobuda mari dhiri munhu achipiwa mari handina kana senti randinopiwa. Ndinoda kutoita nge ndiritonhuhwa pane munhu. Saka imi mukubhiliva kuti madzibaba wavo ndiwo wakasimudza mhepo idzodzo? Inini ndikaprofita mukuru wenyika nevakuru vemapurisa. Right, kusangana kwatiri kuita zvakare muri yeZimbabwe tiri paChibanda Media. Inini ndinonzi Manasi, ndiri mwana wekwaChibanda. Inini ndonzi Dzikamai Chiuri, ndiri mwana wekwaChiuri. Mwana wekwaChiuri, makadiva Dzikamai? Takasimba isu baba. Aiwa, zvinotendwa. Mukoma Dzikamai, nezuro makandifonera. Makati mune nyaya iri kukunetsai, iri kukushungurudzai. Yamuda kuti mugwanise kutaura nesu panapa. Ndiyatoda kuti mungotore mukana unoyu kurondedzera nyaya iyoyo. Muri kubuda paTV, muri kuoneka nenyika yese. Totenda. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndikaroora mukadzi wangu anonzi Winnet Tepichara. Tiri kwaMutubva uko muna 2023 patagara tese tinge tinemba iko kwaMutubva uko. Alright, chimbomirai. KwaMutubva ndekupi because vanhu vanatsoziva kuti munatsotaura kuti ndekupi chaiko chaiko. Natsoenda in details. KwaMutubva tinoenda Long Zimbabwe atisvike kunana Zimpamo. Panonzi paBhema Farapo ndo patinotenera. Ndokwataigara ikoko nefamily yangu. Tazongowanawo zvikatiwanawo paimba inge tinayo. Paingozotorwawo neakatora. Patasuduruka pataya muna 2025 so 1 patakaya kuzogara muno muHarare. Tichazogara nemhuri yangu. Saka taigara zvakanaka nefamily yangu. But last year sezvo zvinhu zvinge zvambooma shure umu. Ndinge ndakusaenda kubasa. Panambowanawo rimwe basa randaishanda raindipawo mari saka ndaigara kubasa ikoko. Kwavanikwo zvikawanika muna May pandamiswa basa pandadzoka ndakugara pamba. Pakatanga kusawirira neni nemukadzi wangu muna October. Pakabuda muna October achienda kwatete kunyaradza yasekuru. Bvadzoka kanoita 2 weeks aripo. Bvadzoka muna November ndo pakazotanga ikuti kwatete 1 week ari muHarare, 1 week kwatete, 1 week ari muHarare. Sometimes tete wachimbomutenda unondirongedzerawo kumba mari yebhazi ndichita sei tichitsvaga. Muna November ndo pakazoti kwanaya ndoda unorima chi kwatete tizowana chibage chekukohwa. Tikati it's okay. Enda vandatsvaga mari yebhazi vandatomuperekedza. Vaenda iri Friday. Saturday ndofonerwa nemunyanyi. Zvanzi kunoku kuri kunzi mukadzi aya achiti kumba kuna chikafu 1 2 ane 6 months asingawane bonde. Zvandinetsa. Sunday makuseni vandapfuma tichienda kwaMutubva ikoko ndokune munyayi. Vandasvika vandamurondedzera nyaya ndikati nguva yese ine kuchengeta kwandaita mwana nemhuri yangu nezvaanopfeka zvese ndozotadza kuchengeta mukadzi kutengera chikafu. Vandadzoka kumba vandanotora mapiki echikafu chinge chiri mumba vandatumira chi koko. Ndakufonderana nemudzimai wangu ndiri kuuya. Tiri kudiya.
Alright. Panenge rinavo makapruvha kuti maitenga chikafu zveshuwa ko pabonde makapruvha sei? Pabonde hapapruvhwe ka because pabonde panopruvhwa sei because hakuna munhu anogara 6 months asina 6 hakuna zvakadaro. But imimi nditi ngatimbotaure chokwadi. Pa6 months dzakapera zveshuwa here musina kubvira mamborara naye kana kuti maitomupa? Chaito bonde haitopiwa munhu bonde raitopiwa munhu nekuti inini from January to May taigara kubasa ndichiuya ndichitumirawo mari tichiuya kwatete tichisangana dzimwe nguva ndotoya kumba handiti. Maimupa zvenguva yakareba sei? Pa6 months apo unazonzwa kuti maimupa maybe pasvondo here kana pachichichi kana kuti maitombotora chinguva? Aiwa taita paweek zvinhu taita nekuti munongozo situation inenge ndinaida kutaura chokwadi tikatovaka imba hombe kunotono kuriri farm saka pandikauyawo ndichiatako takatoisawo magiza everything patasvikawo pakusiya imba iyoyo tikangobuda zvisiri zvekufara zvaitosuwisa. Ndokwandairaramawo nchitowo maprojekti angu ndokwandaitawo zvandaita se saka nguva idzodzo pfungwa dzacho kana kuuya muHarare tikatoya tichiita zvechimbi ndabatikana nechitiko futi chaitika ikoko nekuti munhu iye ainge azokumbirawo kuti vashandi vake vagarechi mumba pandati it's okay. Vashandi vaendawo pasi pekurara vakapedzera kuti mumashawa imomo vakusiyawo manduwi avo imomo apa ndine mukadzi kupedza ndatozoti mukadzi endiwo kuchi samwe ndikaona kuti zvichakunda kuti ndirambe nchigara nemhuri vandatumirwa $200 kunzi ndiende kufamu maundarwen of which $200 haikwani kutakurisa property kwenda kufamu. Pandangoya muHarare vandati chirega nitsogochi 1 room saka situation yangu inge isati yanyatsodzokedzana pandazowanawo nemumwe munhu ainditi chihuri ndoda kuti undibatsirewo pakati saka ingawanawo plot 10 hectares iko kusaidi kwaMutobva but ndoda kuti undibatsire pakugobora pakuita everything zvese ndichikupawo $300 per uchiona mabuildings ese ari kuitika ari kuvakwa ese then banda ndichiita izvozvo ndaiuya kumba chitumirawo mari yerent mari yechikafu mwana akanzi arwara ndotumirawo kana $100 batsirikanai zvese ndaiita. Iyo mhuri yenyu yakambokura sei mhuri yenyu yambotaura mangoti mhuri da unazonzwisisa? Inini ndine mwana ari kusvika 2 years so 26 June this month yeah ndiye mwana 1 chete wandinaye ndina mumwe mwana. Alright. Ko chazonyonetsa chii handei pane chanyonetsa? Chanyonetsa mukadzi wangu abuda mumba aenda kwaMutobva uko zvaingondinetsa kuti achidzoka kumba zvinge zvangu mastatement engangowanda aita zvakati zvabatwa chino pandazosvika pakuti inini ikoko handisi kuya kuzotaurirana because ini hanaonetsana nemhuri hanaonetsana nemukadzi even kuya kwaita ikoko handikwanisi kutera. Ndaingotaura nemunyaya ndikati inini mhuri yangu chandingoda ndaingodzoke kumba semaendera ikaita se akaita tete vaingotsika vasingabude zvinhu zvavo zviri pachena. Ndagara pandazoendawo kumasuwe kwandingaenda pandangosvika unosimudzwa nevakandisimmudza pavandodza kuti baba imbomira mhuri yenyu kuti iuye toda kuti muna February mumboona zvamunoda kuti muone February kana akwana this year tozokudzai tichiendai munoenda se munomutora. Ndaitumira chikafu chemwana hembe ndenge ndangotengera mwana wangu chete ndichinosiya ndofonerwa mwana arwara ndamhanya ndatora ndaikwereta mari ndaendesa kumaprivate mwana arapo. Muna December ndaenda nemonakire hembe tikuona mukadzi nenge nhombo kuti ndizvitaure ofu chikumba ndaitombodzana maiguru kuti mukadzi wangu anenge ane boyfriend vanhu vachiti no hakuna zvakadaro. December ndazviona pandadzoka ndikangodzokawo ndiri mudhi yangu pandangosvika pamba tagara ndopandikazoona kuti nemumwe munhu pandafonderwa nemumwe munhu saka ndichiuri kana uchida kuti mwana wako asvika ari mupenyu mwedzi unouya utore mwana wako zviri kuitika kuno kuma1 pandasvika pako request womudzimai wangu kuti ndoda mwana wangu ndopakati mwana wako uya uite se utore tikati tosangana pakatanga kana usina mari ndotora mwana wangu pandakumbira ambuya mai vemukadzi ndikati mai nyaya iroku yakadai mukadzi wangu ndikunzwa kuti arudana nevangu madzibaba kunyenyedzi nomwe. Vanhu havaisabhiliva pandasvika mwana wangu bva azouya iye mukadzi bva ndifondana zvanzi ndine mari yandinayo mira ndiuye nemwana pauya nemwana tatora mwana taendesa kwambuya nokurwara mwana wangu till now. Mukadzi wangu bva azonzi akuenda kubasa kumagunje 1 month from 1 month mumagunje adzoka angoshanda zve1 month another month adzoka akunzi akushanda kuavhondewa
tongoti last month iyo but last month iyo ndakutonzwa ndakufonerwa adzoka vari kuuya kuzotora zvinhu mudziyo. Ndati it's okay, ngavauya vatose vatore mudziyo. Achiuya kuzotora mudziyo totoona munhu nhumbu yatoita se yatokura inga nhanzvadzi yacho. Pandatoti tsano inhumbuka iyi zvinondibata. Ndatoti muzukuru wangu inhumbuka iyi zvinondibata. Munhu rumota yauya ndatobatsira kurongedza zvinhu zvakanaka. Zvinhu bva zvaenda. Hapanopera mazuva ndakunzwa ambuya vakundifonera. Baba Juju. Tinozotaura. Ndikati mai Juju inhumbuka iyi yavauya nayo zvikanzi zvikaoma mwanangu ndikutoshaya kuti ndokutsanangura sei. Ndikati zvikaoma apa ndane stress. Kuzosvika ndazoudzwa hama. Ndaimbovanza kusvika ndatotsanangura hama. Saka alright, imimi maigoita stress nei? Munoreva kuti nhumbu haisi yenyu here kana kuti chii? Natso donongodza ipapo. Nhumbu iyi haisi yangu. Sei muchiti nhumbu haisi yenyu? Imi mambotaura kumashure kuti maisashotesa mukadzi bonde, maisatora nguva yakareba musina kumupa bonde, asi nhasi uno moti nhumbu haisi yenyu. Nekuti paakabva pamba aitoyamwisa mwana. Mwana akasonosiswa mukaka ndisingatozivi kunotonikwa mutobva ikoko. Saka zvadaro ndotozobvunzwa ambuya vangu toti ane nhumbu ndeyamadzibaba. Apa ana madzibaba wacho vanokutoziva. Mukoma, munoreva shoko rekuti munhu ane nhumbu nderamadzibaba harina kubva mumuromo wemukadzi wenyu, rakabva mumuromo maambuya. Ambuya ndo vakatonditsanangura kuti ari kuti ane nhumbu yamadzibaba. Saka tambomuti chienda kupi? Kuna madzibaba. Aenda kudaro mafoni ndaingofonirwa baba Juju zvadai azodzingwa anorara musango azodii. Ndikati ndiri kuenda kusaidhi ikoko tokwanisa kusvika yebva atofonirwa zvikanzi chiuri kana zvichinetsa uya ikoko zvikanzi achiuri asatsika ikono nekuti kumashure uko ndaiva ndamboti madzibaba edu ambomusungisa. Pandangonyarara pandangonzi siyanai nazvo pandangoti arega ndiite se ndisiyanei nazvo. Nekufamba kwenguva munhu azodzoka. Ambuya vakuti handichakwanisa kugara nechi newani akazvitakura kudai. Tete vari kumutokumba kwangu handisi kumuda nhumbu haizeni yemurume wangu. Uko kwacho kumurume wacho ari kudzingwa kwababa vacho hakuna baba havako because mai nababa vakaseparatana. Mai vanogara muno muHarare, baba ndo vanogara kwaMutubva. Zvadaro inini muzukuru wangu bva andifonera sekuru ndo situation iripo toita sebva ndati inini no kuti mukadzi achidzoka pandira handichaita se handichakwanisa wane zvinhu atotora zvinhu zvese aita se zvatoenda ndachimboita chi life yake. Pandazonzwisisa kuti tine mwana chimwe chikazondipa kuti ndidzose ndangariro. Tine mwana wangu haana birthday, haana kana birthday. Iye mukadzi wangu haana birthday, haana chitupa. Ndakamborwisawo kuti atore but zvikaramba. Nanhasi mwana wangu haana kana birthday. Sei mudzimai wenyu asina madocuments iye achipiwa pachena nehurumende? Madocuments aya zvaakaita kuzuva roko akaitawo mai nababa vakaseparatana. Mai vari kwavo vakabvawo handizokwanisi kutsanangura zvakanyanya. Mai vakaendawo kwavo baba kwavo. Inini pandingamutorowo bva ndazonyatsonzwa kuti haana mapatikura akakwana bva ndaburitsawo $50 yangu ndichiri kuwana mari. Ndikati tezvara endai. Saka tezvara vakaendawo nemukadzi mudiki vasiri mai vemukadzi wangu. Mukadzi wangu bva asvika akanoti no mai vangu havasiriwo mai vangu. Mai vangu vari kuHarare. Vanhu kunotoni kuya kunotorwa mabhedhi vati budai munomu. Ndikatomboenda kunopiwa tsamba kuchikoro iriko kumba uko yekuti akwanise kutora mabhedhi. Ndichirwisa kuti mukadzi wangu ave nechimwe chinhu chitoti aitawo pasipoti chimwana tiwane kutoresa mwana nanhasi hapana chiripo. Saka kushanda kwaiita kwaitonzi ari kushanda kuti akwanise kurezewo mari yekuti atorewo chitupa nebhedhi tozotoresawo mwana because mwana wangu ndikamuzvarira kwakutama. Saka birthday record riri kunzi rinotorwa naamai nekuti ndaenda tombokumbira kuti ndiri kukumbira kuti kana ndichikwanisa ini kuti vandipowo ndingotoresa hangu mwana pana amai ndongoisawo zita posara pasinochi nhamba dzechitupa. Handiri pane nyaya, handi yekunyaya yedu. Maziva kuti nhumbu haisi yenyu? Makambotaura nomudzimai wenyu here mimi? Tikataura naye akanditi nhumbu ndeyamadzibaba anonzi zita rake ndakutorikanganwa zvangu. Vandoniti pamira ndepamadzibaba anonzi Joseph. Joseph handisene yacho. Rimbani here inotoda kutocheka. Joseph uyu bva ndamutextira mameseji. Ndikamutextira mameseji
pandamufonera ndikati ko naiwa urespecto inini iwe unoziva kuti mukadzi uyu tiri vanhu vekutoziva munhu anotondiziva ini ndotomuziva zvatiri vanhu vekuzivana unyarewo here nezvakuita pandazomufonera ini ndikati shamwari iwe ukapa mukadzi wangu pamiri uchiziva tiri kugara tese ndo pakandipindura zvikanzi mukadzi wako kwaaishanda kufodya aisangana nevanhu vakaita se vakawanda wanda pana Solo mumwe anonzi Solo mumwe pananyatsobvunza mukadzi wangu ini patikazodzokera kuenda kwana mbuya kuti timutore adzingwa kwese kwese asina kwekuenda muzukuru ndo pakati no sekuru munhu mune mwana naye muchamuda futi mangwana situation yanaye tikatosvika pamba akatopererwa zvekuti aingobvunzwa namai vacho asingatopindure kuti ndega ndaitoona kuti munhu ari Norway hapana mbochamuka tadzokera kumba muzukuru bvazongoti mangwana acho bvaramba achindipa pressure bvabuda nemota bvanenza vanomutora bvauya kumba inini bvazvaramba zvindibata kuti I can't haana izvozvo haana kana preparation haana kana kunyoresa nhomba manje pamwe this month kana next month munhu ari kusununguka haana preparation haana kana murume wacho anongoti nhomba haizi yangu ndopandakazosvika kubatikana zvikanyanyisa kumba ndikati vanhu ava inini hangu zvekunetsana navo ndingasikade mukadzi ngatorake asi nyaya hombe ikandibata nyaya yenhombo ini wangu mwana ndikachengeta ndiga ndikamira ndiga nditi right now nhombo iyi vakuramba nhombo ivo vakaputsa futi imba yangu eno ndine mwana 2 years baba anodo rudo rwamai anodo rudo rwababa ezvino kuna mbuya ndo vari kuti mai imi mune chokwadi kuti wacho wamuri kuti mwana ane 2 years ndiwo imi mune chokwadi nazvo here inini pachokwadi ndepekuti mukadzi wangu inini akatoita zvekuuchikwa tiri tese ndini ndikatoita kuti auchikwe tiri tese saka pamwana wacho wekutanga ipapo ndenge nditori nemakwiri because dzimwe hama dzinge dzatoti ndapaitwe madn ndo request ingaitwa saka pfuma yacho yemadn handina akauchikwa nani ndiudzei munhu akamuuchika uye process yacho yokuuchika zvinouchikwa akauchikwa chirudzii naso donongodzei papapo kuchikwa kwakaita tikatanga kutingatanganda nemukaka paanonwisa patazotenga mazai malemoni nemafuta amendoti vakazvisanganisa sei bvaanwiswa haana kurutsa patazosvika kumba patikaitiwo bonde zvema sorry just a moment nikuise foni yangu pasilent patikazoitawo bonde nditozonzwa mukadzi akutondudza kuti baba paari kutondudza chiuri ndikati chii kanzi ndikakudza something unofara ndikati andofara hanzi ndaane nhombo nhombo yacho zvangu kuda kutaura chokwadi yekutanga handikwanisi kuiramba nekuti madays edu nemadays atikatanga tese zviri kuita se zviri kuenderana kana even kusikana tikaenda zvese zvakangofamba madays edu anga ari right pane mwana wekutanga hangu ndikangoda dn but hapana pressure. Alright. Munhu akamuchika munhu wechirume munhu wechikadzi? Munhu wechikadzi. Havatori madzimai vechikuru. Vachiriko? Variko. Alright. And thank you all. Shagona kuzodoka na namba dzavo kuitira kuti kana kuna vamwe vanhu vadese uda kuzouchikwawo muchazotipe henyu namba muchazopa ini namba dzavo. Namba tokupai nekuti ndo vakatotibatsira even pakasununguka ndo vakauya kuzonditambirawo vakagara naye for 1 month because challenge iri kwandiri kuside kwangu handina mai handina baba I'm last born family medu saka mai nababa wakafa saka munhu wandinoti anotochengeta mwana wangu hakuna hakutorina. Ndiri panzwa muri Zimbabwe panyaya ndoda kuti ndinyatsojekesa nditika namba zvandiri kudzikumbirira ndedzekuti ndoziva kuti kunogona kune vamwe vanhu vane dambudziko rakaita seiro rero wandinozokwanisa se kuzopawo nhamba harisi advert iri hatisi kushambadza munhu anouchika but information yandida kuzosvitsawo kuvanhu. Right, back to our story. Mukoma imimi makabvisawo here roora kana makabvisa zvakaita sei? Aiwa inini hangu kubvisa kutaura chokwadi kwakanaka munhu vakaenda mumba handisi kuziva ini tikaenda kunozikanwa zvaiva zvokuti tsvakirai kuno handisi kuziva kuti ikabviswawo mari pandanzi nemunhu piwa list zvekuti tozonoita tozonobvisa
Saka kuti tinobvisa manje pane zvimwe zvokuti unongochongoona nekuti inini mukadzi wangu sometimes ndomuti ashamwari atimboshandei zvekuti timboendesawo kwatezvara chaanenge achida kudya zvekudya izvi handiti zvakafanana for example ndikatomboti ndichishanda ndichiri kuona mari mubhedha yataishandisa kunotonoko ndikati mubhedha irarwa nevanhu vakawanda panangobhadhirawo mubhedha TV sewa wasingazviziva pandasiya mari mumba ndikati shamwari mari iwe uzonobhadhara chimboende unobhadharawo mubhedha wandikandipozita mari iyo yakapera yese ichidyiwa. Alright mukoma imi muda kuti asadye here nekuda kwekuti muda unobvisa roora here because munhu akasadya kaanofa da unazonzwisisa ipapo zvatinoita mabasa edu munongoziva situation iri munomu nekuti mari tinenge tichitongounganidza mari inounganidzwa ka hapana kwaunozoenda kwatezvara ne$500 zvinoda kuenda uri mukwasho ari nani handiti saka isusu pandikazopiwa list ndikaripiwa manje rikazonyorwa ndo pandikati achinipai list racho challenge ikazoti pakati tisanyatsonzwisisana mai vemukadzi wangu ndenge ndisingavazivi biological mother handaivaziva ndikazoita zvekudhimanda because list randikapiwa kana nanhasi richiri kutonetsa ndikanoriverengesawo ambuya vangu chaivo vari kutaura kuti list handisi ndikanyora hanzi rakanyorwa nani uye kana muchiri kuziva zviri palist revo chaizvo natsotiudze kuti rinenge rakakura sei riri normal here kana kuti natsodonongodza ipapapo list racho zvaro riri right harina koma asi pazvipfeko zvamai vanamai nanhasi vari kutozviramba kana kuti wafonera kutokupai nhamba dzako wafonera vari kutoti havaziriwo vakarinyora zvese zvaidiwa zvamai hapana chikanyorwa nambuya vangu kana 1 saka kunorora kwacho unorora semai vemwana akazvara mwana asipo ende handaikwanisa kutomboudzwa kubva pandikazotanga kuziva kuti mai vangu ambuya vangu chaivo ndeava pakatanga kutange macrash enyunga nateteva kuti inini ndindikachengeta mwana handiti even tetezo zvipanyaya yedu yandiroda kutaura yezvino yamadzibabai handiti tikavaudza vari kuti inini handina chandikabvisa madzibaba wacho haana chaakabvisawo yakangobvisa tsvangirai kuno ende of which mari yacho ina handina kuidya right mukoma daumbonzwisa nhau yetsvagirai kuno mukuru imi kuti hamusi kuziva kuti kwakabviswa mari yechirudzi imuri ndimuridzi wemukadzi nekuti chikaitika patikaenda kunozikanwa shona yavo vanoti ini mukwasha handifaniri kubudikira nekuti hatisati takuzivana nanatezvara pane nguva yekuzoti tozobvumidzwa nzi chipindai mumba tambisochi zvimwe zvinhu akaenda kunobvisa ndisekuru mwana wanzodzi yamai vangu ndiakaenda nemunyai nanatete mumba but hamuna kuzomubvunzira kuti koshaa kwanda kutuma kwekwe wazonobvisawo mari aiwa inini handina kwanisa kutaura haina handina kwanisa mari ini ndikazoenzwa izvozvo ichinzi pakabviswa $100 asi mimi munyai makamupa mari itsvagirai kune yacho yakabuda mongo menyu inini handizi mari ikatongonobviswa nevakanobvisa makangonobvisirwa handikantongonzi zvinhu zvese zvaya zvanzi zviri kuitwa pane munhu ainge achizviita nekuti inini ndikamboti for now handisati ndakuda kuroora because ndine imwe challenge yandikamboita nenyaya yevakadzi kuti mumwe mukadzi wangu ainge akuitawo zvisiri zvomusikana wandaida naye zvikazosvika pakundibata kuti ndaenda tomboti regai ndimbomira nditanga ndaunganidza zvinhu zvangu ndozoita zvinhu zvangu ndega saka mwana wanzodzi yamai vangu ndiyakati ita zvinhu zvese ndoita zvinhu zvese even list ndiyakatondituma kuti enda unopiwa saka nyaya yandikazomuudza bva ndadzokera bheki kwaari bva ndamuudza kuti no nyaya yelist ngatimbomirai nekuti ambuya mai varipo kuti step mother havaziriwochi mai vangu mai chaivo vechi chingoisaipa silent havaziriwo mai chaivo vechi havazi mai chaivo vemukadzi wangu biological mother saka hazvikwanise pashona chedu tinoti mai nyangwe tikarambana kana baba namai vakarambana mai vemunhu chaivo vanodiwa mai vakanyatsozvara nekuti ukasazviita unonoroora kana kaviri saka bva ndamubva tamisa zvinhu zvese kusvika ndanyatsoti titange ndanyatsozivana nambuya vangu chaivo titange taonana tange tanyatsoziva kuti ava ndo mai vemukadzi wangu ndiri kupanzwa mukugara kwenyu imi muda unatsonzwisisa nemukadzi wenyu munhu akaita sei kugarisana kwamaita kunguva yesei munhu akaita sei natsodonongodza ipapo inini kugarisana kwandaita nefamily yangu yange iri yefamily hatanyatsogara zvakanaka because inini mukadzi wangu ndichimuwana anga ari munhu uyo bva ndatanga kumusimudzira kusimudziro kuti hembe dzinodhura chichi nguva yacho ndaiwanawo mari zvinhu ndaitawo maproject zvinhu zvenge zvikaita
zvikanaka. Ndikati achiri kutanga ndagadzirisa mukadzi mumba medu tenga zviripo zvinhu zvese last year kumira kwandikaita basa ndo pakatanga kuya nemachanges mumba. Ndikupanzwa makamuroora ane makore mangani? Inini mukadzi wangu ainzi ndiwa 2003. Imi makazomuroora ane makore mangani? Muna 2023 hatizoti panenge pane makore mangani. Maendaise pacalculator panapa. Mati akazvarwa 2003. Alright. 2003 minus 20. Makazomuroora rini? Muna 2003. Muna No, akazvarwa 2003. 2003 ndikamuroora 2023. Alright. Madhesi akaitwa maelection madhesi akauya akasara achiuya kumba because family ikarequesta kuti tida kumuona pauya bvazoonekwa. Family vaiti hatichiende tozikanwa kwana tezvara kuti ndisu tinechi chine mwana bvataenda bvatanozikanwa bvazonditi aiwa ndakuda kuuya ndamuti uya haiyenge iri family iripo no pressure. Makatomuroora ari mhandara here? Ngasiri mhandara. Ngasiri mhandara. Saka madzibaba ari kunzi uyu amuri kuti imimi ndiye akamitisa mudzimai wenyu, hamuna kumbonzwa here nhoroondo yekuti pamwe ndiye akambodanana naye before you? Maybe wakazongodzokerana kuenda kwawakaita? Nhoroondo yekazobuda manje manje kunzi vakambodanana because mukoma wamadzibaba akandifonera ini akazondifonera ndarequesta nyaya yemadhn enhumbu. Ndati ini ndakuda kuchema chemo nevanhu ndibatsirwe kuti madhn enhumbu aitese aite kana imi muchiti munin'ina wenyu hazire munin'ina wechi muridzi wenhumbu. Zvikanzi chiripo chokwadi da kukudza chiuri munin'ina wangu akambodanana nemukadzi wako achiri musikana, komana nemusikana. Pandati it's okay vakazosiyana. Pandati hazvina kuita se kuipa pamboramba vazosvika pakutaura chokwadi iri kuno kuvengwa kudanana asi mukadzi kuti zvanzi makasiyana. Ndikati no, tinge tisina kusiyana because iye akabuda achiti ari kuenda kwatete. Alright, ndofunga ndogara nchimbozvitaura nchiti vanhu vakambodanana kazhinji kacho havarambani. Ndofunga ndo zvamuri kuona zvakaitika pana mudzimai wamukoma wangu ari panapa kuti akaroora munhu akambodanana nemumwe munhu wakangosangana futi wakadzokerana nhasi uno patoo nenhumbu. Right. Mukoma, pane imwe nyada kunzwisa zvakare. Akambokukumbirai ruregerero mudzimai wenyu nenhau iyi? Akazokumbira ruregerero manje manje. Akunditi handinokumbira ruregero because ina ndikabatikana kana nanhasi asiwo ndikachikabatikana. Nekuti nyaya ikangoya ndikazongofarira pari chinhuwane chikazondipota rega adzoke kumba angodzoke kuti asununguke mwana nekuti nyaya yangu ndikatoendesa kudare. Handiti ndichekuti munhu asina kubatwawo nepfungwa dzekuti ndizvouraye kana kuti ndizobvise nhumbu because staging ari taitaona semunhu apererwa. Tasoitika muti ngaadzoke nekuti machallenges evanhu vane nhumbu ndoziva kuti mumwe anokwanisa kuzongofuma akaita se akafa. Kana kuti aiwa ndidzoka konyatsosununguke mwana wako zvakanaka. Saka alright, imi mudzimai muchiri kumuda here imi? Nyaya iripo babaka pana mudzimai inonetsa nekuti mufesi wekutanga we. Aiwa chimbondida kuti mupindure mubvunzo mozoenda henyu kumberi. Mudzimai muchiri kumuda here hongu kana kuti kwete? Kwandiri kwete. Ndochokwadi kwandiri kwete. Asi chingoripo itsitsi dzekuti munhu wandikangozvara naye kuti inini ndichidzokedzana naye nezviri kuitika. I don't think kuti zvinobuda. Nekuti tikati tidzokedzane uyu acharamba achingodaro handiti pane mwari ezvino pane nhomboka. Nyaya munhu uyu acharamba achingodzoka futi achipachi tichingoti po zviri nani angoende kune munhu wake. Because inini nyaya hombe inge ndinyanyochema yandiri kunyanyochema ndeyekuti ngechida kuti wano because haana kana pekutangira kana pekuti preparation kana izvozvi chekuti mwana akati hapana kana kunyoresa hapana. Madzibaba wacho akamufonera ndini ndikatomuti imbowafonera tinzwa kuti anoti kudii pandarekota ko yacho irimo ndikatoirekota ndini ndairekota nefoni yangu. Madzibaba akati nekuti nyaya yangu ini ndikaendesa kwamambo ndikaendesa kwasabhuku Chigwende. Saka ndaendesa kwasabhuku Chigwende
vanhu vemudunhu imomo kwaMutubva vakuti nyaya haifanira kutongwa kwaSabhuku kuChigwende nekuti chiurezvi nakuHarare. Mukadzi wangu dunhu raari iroro ndo rinogara murume wacho, ndo dunhu randikaroorera mukadzi, ndokwawaigara, ndokwavairara vese nani namadzibaba. Ndichibvunza mudzimai wangu ari kutaura kuti ndokwatairara tese namadzibaba achitoitira bonde ikoko. Kusvika tete vazodzinga mudzimai wangu inini kuti chiendai kwababa vako kunonzi kwaNero, ndoko kwazoenda mudzimai wangu, asina madzibaba wakatangira nachi ikoko. Saka nyaya yangu ndaendesa mudunhu rekwaSabhuku Chigwende ikatanga kutsikwa-tsikwa. Mari yedare ndikatobvisa, dai ndisina asi ndikatoitsvaga kune vamwe vanhu vakandibatsira, zvikanzi enda unobvisa. Dare riri kunzi musi wa14 next week, muna 14 June, next week Sunday. Sunday yatiri kubata, this week Sunday yatiri kubata. Asi nawo vanhu vari kutsika-tsika. Vari kutsika-tsika sei iye Sunday yacho isati yasvika yanzi dare? Vamwe vanofamba naSabhuku vari kuti nyaya hazviite kuti vari kunzi vanyore, vari kuti nyaya haiite kuti itongwe kunoko. Kana kuti vari kutya namadzibaba ava here, kana kuti vari kutyei handizive. Chikonzero chii? Zvanzi vari kuti murume ari kugara kwaNero, mukadzi ngakusagara kunoko, ari kugara kwaNero, chiuru wacho haasi kugara kunoko. Ndikataiwoka inini nyaya yemukadzi wangu aigara mudunhu rineri, murume wacho, baba mai vemurume vanotogara padhuze nepamba patete wangu, ndo paigara mukadzi, ndo paitira zvinhu zvavo. Aiwa, imi musati wari kutsika-tsika nekuti dheti hasati rasvika redare. Munofanira kuzotaura izvozvo kana dheti racho rasvika redare, nyaya yenyu isina kuzopenengurwa. Aiwa, nyaya ndiri kuti iri kutsika-tsika because Sabhuku vari kutondifonera vachindiudza kana inini zuro ndikazosvika kuti nditsvage Chibanda Media, zvaive zvandibata ndakutsvakwa Hope kuti ndodii. Ndikasvika inini pakufonera kanzera, nonzi kanzera Mugwagwa, ward 25. But semaziviro angu nyaya idzika kansela haatonge vanhu. Nyaya dzinoenda kuna headman, dzinoenda kuna chief, dzinoenda kuna Sabhuku. Saka imi makaona kuti Sabhuku haasi kukwanisa kubata nyaya yenyu, handiti nzvimbo ina headman, hamukwanisi kuenda kuna headman. Nyaya yaitika kuzoti ndibate kansera ndaitsvagawo zivo, because ndaitsvagawo rubatsiro sekuuyawo kwandikaita kwenyu kwaChibanda Media, nekuti ndaidawo rubatsiro rwokuti ndoita sei, because nyaya imwe yacho iri kundinetsa ndekuti madzibaba vezvino vari kusenda kana audio muchainzwe kunzi achararama gore rese achitamburira mhiko akasunga. Handina chandinowana izvozvi, kana kuti ndibate munokwanisa kungondiona ndikachena kudai moti iri papana kana chandinowana, kana ndikawirana nemunhu kubasa tokwanisa kutoita konhasi chiti mangwana zvinongoperawo zvikaita zvakadaro. Saka muri kureva imi kuti madzibaba vakakumitirai mukadzi vowasunga mhiko zvakare zvokuti imi musawane mari mutambure kana kuti chandinowana, nekuti ndakutoona kuti sekutaura kwaakaita pako yaakaita zvokuratidza kuti ndozvazviri kuita, nekuti kana ndikashayiwa mari kamukadzi akunditi rombe hana chanacho, because apa pari kunzi onaka iye koya akatoita madzibaba akatoita koye kuti onaka iwe murume wako mukambonetsana kumashure uko, saka zvichazoita here kuti akuchengete nhasi ari kutambura. Ini ndiri munhu aitozvitsvagira, aitorarama upenyu, handina mbosvika paupenyu hwokudai sohwokuya kumamedia ndichitaura nyaya dzikadai. Ndiri munhu aizvishandira, ndiri munhu aitozvitsvagira, but ezvino ndakuona kuti chese chandaita kana ndikaita dhiri nemunhu ndichinzi mari inobuda mari, dhiri munhu achipiwa mari handina kana senti randinopiwa, ndenge kutoita nge ndiri kutonhuhwa pane munhu. Saka imi kubhilivha kuti madzibaba ndo wakasimudza mhepo idzodzo? Ndakunyatsoona, nekuti zvinhu zvazviri kuita ndezvekuti ukaona munhu anoita ushingi hwekuti mukadzi ane mwana asati tikatasa nhumbi I think ikatoitikwa mwana ane gore ne6 months, ezvino mwana akusvitsachi akutosvitsa another 6 months muna June unowu kuti dzikwane, handitika bva November till now pane how many months kuti handitika zvirikuwa kuti mwana wangu kuti achisvitsa 2 years nhumbi ikatoitwa kumashure kwe6 months. Ukaona madzibaba akadaro uri mubereki woone vana, uchisvika papoindi yekuti mwana iye asiswe mukaka, mwana iye atambure, ashaye rudo rwababa, zvikureva kuti utori utsinye apo uri muprofita. Kuchechi uku makambobatawo nawo here? Kuchechi ikoko? Kuchechi kwavo handina kukubata, asi ndinongopaziva kuti apa handina kubvira ndapasvika, nekuti vanhu vamatwins ana madzibaba vese ana matwins maprofita vese. Mweya wacho wakangopiwa matwins? Hatizive kuti ko mudzimai wenyu aimboona mato here kuchechi ikoko, kuti zvakafamba sei?
Mudzimai wangu tichitorana hatina bvira taenda ikoko. Patikatorana nemudzimai wangu taenda kunonzi sangano reJerusarema, aJohani Masowe eJerusarema. Because taipinda Johani Masowe echishanu. Saka kwenge ndiri uku kunotone. Kwenge kusina Johani Masowe echishanu, kwenge neJerusarema ndokwandaenda. Pandazoshanyawo kunyenyedzi nomwe, zvekungoshanyawo. Pandatozongosvika kunzi baba ava timbofambai navo nzendo, patafambawo makomo, chikwese. Pandangoti timbobata panapa nemhuri yangu. Ndokwandikazouchikirwa mukadzi wangu kuti wano mwana mukomana watinaye kunyenyedzi nomwe iko kuna madzimai avo kwenge takuenda. Magara nguva yakareba sei nhumbu isina kubata kuti muzofunge pfungwa yekuti mimi muda unouchikirwa? Tenge tisina kunyanyogara nguva yakareba because mukadzi wangu ainyanyuchema nenyaya yejeko. Topatikati hatimboenda tese kwamadzimai because yaichema nyaya yejeko. Kazhinji vanoita jeko unondofunga munongoiziva nyaya yacho kuti pamiri vamwe panoita panonetsa. Pane pakutoda zvekuchiko. Aiwa, tinopanzwa. So apa regai timirire tinzwe kuti nyaya yenyu sezvo makaendesa kumatare kuti ichayananiswa sei. Hameno mune zvimwe zvakare here hameno zvamungada kutaura nguva ndiyo? Nekuti chimwe chinhu chandiri kuda kutaura ndechekuti ini chakunyanyondibata kunana madzibaba vari kufonera yewa ndaiti mudzimai wangu vachindishauta inini ndakutoita nge ndini mhosva. Kudare kwacho toda kuona kuti kuchauyana hatiuye, havari kutotuka, pane zvimwe zvavari kutotuka. Inini ndikaprofita mukuru wenyika nevakuru vemapurisa nemachi, hapana zvamunondiita chinonzi chiurini ndiri muhombe. Kana ari muhombe pamakore asi mudiki kwandiri ndoita yesese. Toda kutomusungira mhiko dzekuti chiraramo chake chese chinoita gore rese. I think maaudio tichakupai. Handiti nyaya iyoyo inyaya iri kundirwadza. Wani munhu wakapa nhomba rumba mangu. Ini ndakatambira nekuti kutambirawo kwekuti munhu asarase chipo chapiwa naMwari. Asichengete mwana wake. Chishuwo changu ndechekuti ndazvare because mwana wacho azvara nyange ari musikana. Nemwana wangu inini ukama hofo kapera because vanenge vakurwira rani rekwamai. Ameno kana mapabata. Aiwa, ndinopanzwa. Handiri muri kupanzwa ka. Saka chakunetsa inana namadzibaba vakundithreatina. Nhasi wacho futi vatofonerwa nemukadzi wangu ndatotenga ndatokwereta airtime. No, chimbofonerwa unzi kuti vari kuti kudii. Mukoma wacho anonzi Washi. Atofona achishauta. Rekodhi yacho ndarekodha. Tinayo. Toda kumuona iwe maiti marambana nemurume wako akutothreatina mukadzi kumuforce kuti taura kuside kwemuning'ina wangu uyu. Kuti nyaya yacho kwaSabhuku hatisi kuuya, toda kuona kuti muchatongani, muchatonga zvidhori zvenyu pakati penyu zvimwe zvacho shamba yacho hatikwanise kuitaura. Meno kana mati titaure toitaura. Haitaure. Pamhata penyu vanhu vacho vari kuda kunotonga nyaya yacho nana Sabhuku vacho vari kunotonga pamhata pavo zvidhori izvozvo ndizvo zvamuchanotonga. Isu hatisi kuuya ikoko. Toda kuzviona zvacho zvamuri kuronga izvozvo. Ende uyu wacho Joseph wacho munhu muhombe. Hamuna zvamunomuita. Saka alright. Saka inene mubvunzo wangu uri kubvunza kuti saka ana madzibaba vanotemba mweya vachimitisa vachiparadza dzimba dzevanhu votemba mweya vomitisa munhu womurwadzisa futi. Ndofunga kana mukamutarisa achiri mwana mudiki. Ane makore mangani? So far I think 23 24 23 I think 23. Ndofunga tichazotaura naye nenhau iyoyo. Alright, saka mimi maona kuti mukadzi wenyu amitiswa nepamuviri. Maakuzviziva bonde muchiri kuita here? Taura chokwadi baba, kuri kutonhora. Kutaura chokwadi kwakanaka baba. Bonde chairariitike. Kana hope chaidzadziwike. Nekuti mumba macho baba nawe yezvinoka. Zvinhu zvacho zvikazunza kudai kusunga kwekuti ndikatomboti ngaende. Zvii zvakasunga natso musaite madimikira zvii. Sometimes kana mba musina chikafu bonde ukarifunge. Nesicho chenendenge chingofungwa kuti mukadzi wangu chii chakaita chimboisai pasilent. Mukadzi wangu chii chakashaya kupi kwandiri pakazonosvika kanditoidzima pakasvika kuzonorara nemumwe munhu. Zvisizvo varume kana musati maiona situation iyo musati masangana naye muchasangana naye. Haizi nyoro kuti mukadzi anonorohwa nyoro nemumwe munhu iwoyo worohwa futi nyoro. Bonde ukazoti hako but pfungwa idzodzo zikauya babaka pakaipa. Saka muroti kana makatomuguma zvamaita kudhara haichatombosimuke ropa richamhanya mhanya. Inini hangotaura chokwadi kwakanaka mafeelings hapasisina.
mafeelings chinhu chengotiwo munhu wandikangoitawo naye mwana but pafeya ini chiringobado ndechekuti abatsirikewo nhumbu yake asununguke sekutiwo pfungwa dzake chandikangofara ndechekuti hana pfungwa dzinofunga vamwe dzekuzvi iye ari kutaura kuti aiwa ndoda mwana wangu ndosununguka mwana wangu ndoenda hangu kubasa even kuna madzibaba wacho kuti aenda ari kutongoti ndotongoendawo hangu kuti kana ndasununguka chandoda kubatsirwa nekuti madzibaba wacho ari kutoita kufosa kukumbira kuti preparation haana chaanacho kana kunyoresa kwacho madzibaba wacho haana chaakacontributa ari kutoita kuti iye mukadzi ndiye akutobhega madzibaba kuti ndiri kukumbirawo chandiri kuda kana mamwe mahodhi muchatonzwa kuti iye anga achifonerana nhasi ndindangomuti taura usataure ndiripo taura chandira kutongoda kungobatsirwa kuti ndisununguke mwana but situation yacho yekubatsira ini ndairara nemunhu ndibhega kuti ndimubatsire hazvidi kudaro muri Zimbabwe ndofunga mainzwa nhau yataura mukoma panapa isusu sechibanda media taakudaidzawo mudzimai wacho tinzwewo rimwe rutivi rwenyaya right. Sekuvimbisa kwataita kuti nyaya kazhinji kacho ine masides akawanda, tichadzoka zvakare tichinzwawo rutivi rwenyaya yatakupai muvhidhiyo rekutanga. Ini ndonzi Manasi, ndiri mwana wekwachibanda. Tinokugamuchirai pano pachibanda media. Ndichiti kana wasvika panapa kari kekutanga usati wasubscriber, chikumbiro chedu kuti ugare wasubscriber, kulike video, pamwe chete nekutena on notification bell kuti pega patinongo uploada video unobvawo munhu wekutanga kuti asi kuziviswa. Hanzvadzi makasimba here, ndoti hanzvadzi kana ndoti vatete. Aiwa, tinofara. Chakumbira kuti munatsotaura henyu makasununguka, motisimudzei inzwi zvishomanana. Ini ndataura ndati ndinonzi Manasi, mwana wekwachibanda. Ini ndinonzi Winetete Pishala. Alright, asi mune nzara here, voice energy kahanzvadzi. Alright. Mungava mune makore mangani? 22. Ndofunga tataura nababa panapa. Anove murume wenyu. Mungakonfirme kuti ichokwadi here. Memakagarapo kuti murume watataura naye panapa vachiuri murume wenyu. Tiri kuona makazvitakura. Chii chakanatsoitika natsotipaiwo rutivi rwenyaya yenyu? Chakaitika ndechoti ndaigarisana nemurume wangu. Tichigarisana, saka ndakabva ndaenda kumba. Ndaenda kumba muna November. Ndichitogara kumba kuya ndabva ndasangana nemukomana wanga ndakambofambidzana naye. Right, ndinoda kumbokubatai muromo shumana. Nasotaura kuti kumba kupi kwacho because vatarira vasi kuziva uye zvakarada kuona kuti information yamandipa ndeyechokwadi here, iri kuenderana here neyataurwa nemurume wenyu. Ndaigara kumba kwadzana nemurume wangu. Tichigara kuwadzana. Takabva taita kakunetsana but ini handinosviratidzira kuti zvandibhowa. Ndopandabva ndaenda kumba kwatete kunotoni. Ndakabuda ndichiti ndikunodyara. Ndaenda kuemba kuya ndichibva ndasanganidzawo nemukomana wanga ndakambofambidzana naye. Ava handiti ndatidzokerane bhosi atinobvira takarambana. Tadzokerana. Tatanga kudanana. Tichidanana tasvika pakusangana kusvika paita nhumbu. Ndaita nhumbu ndabva ndabva ikoko ndichiuya kwana mama kundichienda kubasa. Ndaenda kubasa ndasati ndatoziva kuti ndine nhumbu. Ndaenda kubasa mumagunje ndopandatofonera mukomana ndaifambidzana naye ndichitoti ndikunzwa nyon'o chichi. Handiti uri kunzwa haisi nyon'o but anondibudira pachokwadi. Ndichibva ndati kana iri nyon'o ndikukumbira kundirape zvanzi handikwanisi kurapa bhosi haisi nyon'o. Ndadzoka kubasa. Ndadzoka kubasa ndichibva ndatsvaga rimwe muHarare munomu. Ndabva ndauya ndichibva ndashanda. Murungu wandaishandira ndopaakabva ati handichakwanisa kushandidzana newe chimboenda unoita sei unozorora dumbu rako rakura. Ndopandabva ndadzoka. Ndopandabva ndaudza mama ndichiti mama ndane nhumbu. Mama ndopakabva nditi chitora bhegi uite sei mangwana urongedze uenda kumuridzi. Ndopandabva ndaenda kumuridzi wenhumbu. Ndasvika takatogara madhays. Abva nditi kunoku kune noise. Saka zvakune noise ndichakutsvagira imba muHarare udzokera unogara muHarare. Anoburitsa mari yacho akabva abuda. Abuda akangondisira foni zvakanzi ndakutosvika pamba ipapo gadzirira tiende kunotsvaga imba. Ndopandabva ndati alright ndichibva ndabuda ndichinotora foni yangu chaji. Ndichidzoka ndakaona murumu make musisina hembe dzake. Ndatovhunzana vanin'ina vacho kuti ko Gidzi ari kupi?
zvanzi Gidza abuda toenda. Saka patime yandakapinda ndichitobva kwandaibva kundotora foni ndichigara pasi, ndopandakaona pane wallet yake, ndichibva ndatora wallet yake ndichibva ndaona mune chitupa nemari. Ndopandabva ndatora chitupa nemari, ndasina mari yelift. Ndopandashandisa mari yangu irimomo kukwira kuya kunoku. Ndandadzoka ndichiudzawo mama kuti ndozvaitikawo. Mama vangoti tichazvigadzirisa. Saka ndokuzoenda kwadzakaita kuMatare. Svika pana zviri naso dai. Wamuri kuti Gidza ndiano? Ndiye mukomana wandaidanana naye. Ndambonzwa muchitaura muchiti hanzi makamuudza imimi kuti akurapei, asi ndichiremba here kana kuti aida kukurapai chirudzi? Muprofita. Zita rake rizere anonzi Joseph Rambani. Angave murume akakura sei? Maybe zvokuma 24-25 years. Ndomuna 2000. Muprofita wesangano ripi rachero? Renyenyedzi nomwe. Ndiye akakubvisai umhandara here kana kuti kudii? Asi. Saka ndoda kuti ndidzoke kumashure shomanana. Imimi kuenda kwamakaita uku, makange matopiwa gupuro here? Ndansina bhozi handizvisiyi. Kwenyu munoita zvokuita sei kana vanhu musisawirirani? Notobvira ndakazvibvunza kuti vanoita zvokuita sei. Maenda imimi makatora nguva yakareba sei musati mamboonana nemurume uyu, baba wemwana wamunayo? Vaimboita vachiuya vachisiya chikafu kwandaigara ikoko. Pandaitongovaonera vosiya chikafu vodzokera. Chikafu waisiya here chinokwana pamwedzi kana kuti waingosiyawo apo nepapo natsotaura henyu makasununguka? Chikafu vanosiya kakawanda meno kana kasiri ka 3-4 achibva atanga kunditi chizvionera handitova nemukomana wari kudanana naye here ndaakutengere iyi. Ndopandatanga kuita zvemari icho ndichitenga chikafu. Panguva yakareba sei paakasiya ka 3-4 kacho? Aiita zvekuya kana pamwedzi achisiya. But angasingasinga chinokwanirana, aigona kuuya neporiji kana kutoti shuga nemaspageti. Zvaanenge angokwanisawo ndozvaaingouya nazvo, but zvaisakalasta. But imimi sekuona kwenyu airatidza here chido kuti munhu ari kuda kusiya zvechikafu zveshuwa, maybe pamwe imari iri kungonetsa zvayo, kana kuti maitiita zvekutomanikidza kuti uya nechikafu ndakufa nenzara, uya nechikafu ndakufa nenzara, natsotaura ichokwadi makasununguka? Ndasiya mwana mukaka, saka ndaitongomuti ndibatsirewo kuitira pashuga kana neporiji pandinenge ndisinawo mari ndovanochengeta mwana. Alright. Kwaive kusiya kwekutiwo maybe munhu ari kusiya chikafu nekuda kwekuti maybe mune mwana, haasi kusiya nekuti muchiri mese? Aiuya achisira mwana wake. Asiya chikafu kudaro, bonde maiita here? Bonde taiita but zvaitova zvenoisi. Totanga tatorwisana. Bhosi dzimwe nguva ndakamubata aiti ndakaneta. Imimi ndii maita mumanikidzai asingade? Kwaimi mazoziva sei kuti nhumbu haisiya yemurume uyu, murume wenyu wamunaye ndiye Gidza? Pandakabva kunoku ndaiyamwisa mwana ndichitomwa mapiritsi. Pandakatobva kunoku ndaitogeza ndichienda kunotona. Saka pandakabva kunoku mai ndopandakakanganwa mapiritsi kuwadzana kunoku kwandaigara nababa mwana. Ndichibva ndaenda kusina mapiritsi. Ndatosvika uko ndichibva ndatotera mwedzi wangu muchemuche. Ndatopedza kutera ndopandabva ndasangana nauyu. Ndopamakasangana naGidza? But nguva imwe chete yamaisangana naGidza haisi nguva imwe chete here yaiuya futi yemurume wenyu achiita bonde nemi? Paakauya uku hatinobvira ndakaita bonde naye. Aitongouya osiya chikafu pamba pasawira otodzokera. Ndopandaitongosvika ndichitorera dzimwe nguva aitosiya pamashopu. Ndoenda nomutorera ipapo ndoenda kumba. Kwengwani mati mambotaura wani kuti maita bonde asi zvaive zvekutomanikidzira? Pataigara tese mumba ndopataita zvekutomanikidza.
Saka kubva paakaenda haana kubvira atomboita bonde nemi. Kubva pandakaendawo kwatinobvira takaita bonde. Ndaatozoita izvinezvi ndatodzoka. Matodzoka maane nhumbu. Kumwe tambotaura nawo panapo wati haana kubvira wamboita bonde nemi sinzi madzoka pawakanotisa kuti mune nhumbu. Takarara tese. Kangani? Kanenge ka3 tichiita bonde tese bhosi 2 days dzacho pandakauya nchibva kuna mhama paakayozonditora. Takaita bonde kanonge ka2 mwana aripo. Ndazonodzosera mwana takasangana ka1 ndadzoka. Achishandisa protection? Anga asingashandisi. Saka imimi murume wenyu makamukumbira ruregere nezvakaitika izvi? Akati kudii? Iye ruregero pandakakumbira ngoti kugara newe inini handikwanisi bhosi handikwanisi kusapota mwana asiri wangu. Ko makakwanisa henyu kuzvishandira imimi zvenyu asingasapoti hake mwana wacho zvinoita here? Kushanda ndogona kushanda but pari zvinezvi handikwanisi. Ndingatokwanisa kushanda ndazvara. Nhumbu yakura sei? Nhumbu ndinganyepa asi unyazoziva kuti iri umachii. Nhumbu ndeyekutanga here iyi hamusiri kuziva? Ndeyechituu yakabata ndisingazive bhosi ndatoenda kubasa mumagunje ndakatonoshanda singazivi kuti ndine nhumbu. Asi mune chokwadi here kuti haisiye murume wamunaye uyu ndiye muprofita? Mune chokwadi nazvo here? Ndine chokwadi bhosi pandabva kunoko tatone manzi ndisingasangane nawo. Saka ikoko maingodana nagidza chete kana kuti pane umwe munhu wamaidana naye natsosununguka henyu kutaura chokwadi? Pandakaendawo kundohwani munhu ndakasvika ndakadanana naye ndakaita bonde naye. But imimi sei makazosarudza kuita bonde naye muzoti nemurume wenyu hamusati manatsopedzerana kana kuti makange mapedzerana? Ini ndaingoti tapedzerana bhosi zvogupura ndezvisiye. Saka apa makadzidze chii apa manje? Makadzidze chii? Chidzidzo chamakadzidza? Chidzidzo chandakadzidza pane zvakaitika izvi zvekuti imimi mati makanetsana but murume aipota muchicommunicata pamanomhanya kunomitiswa nomumwe munhu maybe musati ndikuona kunge semakanomitiswa nomumwe munhu musati manatsopedzerana nemurume uyu kana kuti chii ameno? Ndangodzidzawo kuti hazvidiwe vanhu munotanga mapedzerana. But pakange pane nguva yakareba sei right kuzoti muzotanga kudanana nagidza mabva kumurume uyu zvakatora nguva yakareba sei? Hapanombotora nguva. Madays mangani? Handingazivi hangu ndezvemadhesi mangani but ndingozoti mwedzi wandakabva kumboko ndomwedzi wandasvika ndichisangana nagidza. Kuzi munoona atetika kutadzirana kana kunetsana kurimo muvanhu. Dzimweni dzenguva mune mamwe kukanana zvekanguva kadiki. Saka ndofungidzira kuti maybe maisafanirwa kumhanya kuita sei kudzokerana nemumwe munhu sezvo penyu pachine mukana wekuti mumbonoyananiswe nana atete nevamwe. Makambozvizama here izvezvo? Ini pandakaenda kumboko ndasvikawo ndakaudzawo tete ndomapurobhuremu aripo. Iye akatofonerwa natete achinzi uya. Pandakanotanga kusangana naye ndichinotora chikafu chemwana. Ndopandakamuudza ndakati iwo tete wakakufonera achiti uya kumba kuti titaurane. Abva atangoshaudha. Ashaudha zvinyadzi. Saka inini kubva ipapo ndopandabva ndangoti mune munhu ndasvitire metsi dzake. Iyo ndopamenowo mataurirano akatadzirana kutaura nawo natete wangu pafoni anga anzi uya kumba. Ndopakabva ngobhulokwana pamafoni kubva ipapo anobvira akauya. Ndaingoitawo communication pamafoni nchiti mwana ane nzara achititsvagirwa chikafu nechikomba chake. Right. Saka kugarisana kwenyu makaita nagidza imimi kwakamira sei? Gidza munhu akaita sei? Not gidza, sorry. Kugarisana kwenyu makaita nemurume wenyu uyu kwakamira sei makore sai? Kugara taigara zvakanaka. But panhau yebonde ndopatainetsana.
bosi yanga asingadi. Asingadi nemhaka yei? Inga asina magirlfriends akawanda here kana kuti kusatoda nemhaka yekuti maybe nhengo yake inge isi kushanda zvakanaka oro china? So donongodzei kuti chii kufunga kwenyu chainyanya kukonzeresa kuti asade? Inini zvangu handizozivi kuti nei asingadi. But kufungidzira kwenyu imwe Handina kufungidzira kwangu. foni yake maimboibata here? Anga asingaitiwo zvemagirlfriends here pamwe kuda munhu anenge abva kwaaneta osvika uko womuti so futi zvinogona kunetsa? Nyange akagara ambobva makuseni osvika manheru angomugumai kudzi kuti ndakaneta. Atoripo pamba pacho. But kushanda zvayo inoshanda zvakanaka zvezvi. Saka imimi alright, pamwe tingati nagidza maybe pamwe makazondodanana nagidza nemhaka yekuti imimi maybe maida bonde stereke kana kuti chii, sei makazokana kuti maida kubatsirwa? Gidza ane zvaari kubatsirai nazvo here? Gidza ainatsokubatsirai nechi chaizvo? Gidza hapana chaaindibatsira nacho. Pamari kana kutengawo sipo, maperfume, hembe, mabhurugwa, chii aisatengawo here Gidza? Panga ndiri koko pachikafu aimbondijega. Ndakamuti ndakaomera aindijega. Pabonde apa anga asinganetsi here futi? Aitanga umwe ndiani? Gidza anga asinganetsi. Asi aitanga umwe ndiani? Uko kwenyu kunanzwa kuti ndimi aitanga, uko aitanga umwe ndiani? Ndiye mukomana. Anenge ane imbavha kamwe. Handiti munhu wakwezvo hanzi ndakazonzwa mumwe akutoti hanzi zvekuba zvonaka. Alright, ngatidzoke kunhau yedu. So far matidumbura musanozwa kuti zvakamira sei? Ko papreparation apa akatenga here Gidza? Haasati. Kana chinhuwani? Kana kunyoresa? Haina. Ko ukama hwenyu so far naye hwakamira sei? Ukama ndakomunicatawo naye pafoni anongoti kuchengeta ndokwanisa kuchengeta but murume wako ari kurwa neni. Saka chimborwai kana mapedzawo maneta ndozotangira ipapo. Ndomhinduro yaanongopawo. Alright, asi mimi muchiri kumuda here Gidza? Kana muri pawairi apa ngatimbotaura chokwadi, muri kuda ani pawairi apa? Pawairi apa kapa nyange ndati ndikuda babhule. Babhule vanoti vachi haukwanisi kusapota mwana wangu. Saka zvinonetsa kuti ndigare nemunhu asingakwanisi kusapota mwana wangu. Then chitongogara nemunhu muridzi wenhumbu kana atonitambira. Ndondikatokwanisa kugara naye. Right. Ko baba abhule wacho murume wenyu akati anokwanisa kuchengeta mwana wenyu wacho? Kana ati anokwanisa togarisana. Wanoshanda kubabhule? Babhule washandi. Saka washande imi muchigara muHarare munorarama sei? Zvinhu zvese zvinotengwa hakuna chamara? Vanongoti vanoitawo madhiri. Madhiri echi? Madhiri akawanda ka? Inini hangu handizosiwo madhiri avanoita zvangu. Unozongoonawo mari yavo yaumba. Saka apa maane nguva yakareba sei muchigara nemurume wenyu uyu kubva zvaakanotisa kuti maane nhumbu? Babhuleta zvinenge 2 months kana zvisiri kukanganisa. Tichigara tese. Achinatsoziva kuti nhumbu haisi yenyu? Ngandidzokeredze mubvunzo ufuti uyu. Bonde muchitoita zvenyu? Bonde tangopedzisira kunge taka3 kako chete. Zvatongogumawo zvakadaro. Ka3 kamanje manje kana ka3 kakudhara? Kamanje manje. Asiwo chikafuwo ari kutengawo here? Mabatiro ari kukuitai iko zvezvi akafanana here nemabatiro aikuitai kudhara musati zvaitika isati zvaitika?
Ehe, dziri nhau dzechikafu dzake zvangofanana. Alright. Izvi zvisina kufanana zvii manje? Zvese zvangofanana pano. Alright. Saka zvaroka kuti ndiri kuona kuti murume wenyu munhu akanaka because kuti mamitiswa nomumwe munhu but still ongokutambirai achingochengetai ari mumwe munhu maybe magona kutoitwa zvimwe zvinhu. Munhu akanaka. Kurova alright, taurai chokwadi. Kurova anorova here? Peswa ndirodhara chitangogara tese. Alright. Ko zvaitika zvenhumbu izvi makamborova here? Handina. Aiwa, tinopanzwa. Ngatiti murume wenyu akudzingai nhasi. Handisi hangu kuti achakudzingai. Ndongobvunzo zvangu. Akati nhasi akudzingai nezvaitika izvi. Munoenda kupi? Ndotongoenda murudzi wenhumbu. Rudzi wenhumbu wakamira sei? Haana mukadzi here ichichi? Akamborora akasiyana nemukadzi. Alright, aiwa, ndinopanzwa. Muri Zimbabwe ndo nhau inge tinayo panapa pachibanda media. Tichaita kuti tibatewo mukomana uyu ari kutaurawo madzibaba anonzi akamitisa mukadzi wemunhu. Tinzwe kuti nyaya iyi yakamira sei, ichokwadi here, zvakafamba sei. Uye zvakare kana takakwanisa kugona tichati musi weSunday achiri kunzi ndokune dare rachiro riri. Pari kuzoyananiswa nhau iyi naSabhuku. Tichaita kuti tisvikepo takapiwa mukana torekodha nhau iyoyo tonzwa kuti Gidza ari kuti kudii maererano nemhosva yaari kupomerwa panapa. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.